sewera nekuda kwekuchidzidzo chamatidzidzisa ichi chekuti tifambe negwara rakanaka riro rezvitsa. aiwa izvozvo ndinozvitanga madai kupeshana kukorokotedzai ndiri kuzvinza munhu wacho nekuda kwezvitsaya makadai kuti gonerai. kana neni ndinozvifarira chaiko amene kuti ungazvozigona here shamwari. Isu tichatedzera saizvozvo zvinonzi kuzvibata ndokuti ugone kukunda zvese. aiwa chokwadi sezvo mabhishopu atichivhurira magwaro ekuzvibatawo ari ekuti tikwanise kusvikawo pasvitsa. watitisi takazvitanga here kune vakatotitangirawo ndo vatoda kutoti tifambewo nemakwara awo iwawo. Handitika saka makwara ayo ndoda tichitedzerawo tichipa vakomana avo chidzidzo. uye misha iyi kana tatoitanga ine ichida kuti tese tichiisa musoro pamwe chete nekereke. Asi ichi chakakosha chetinonawo mukombeka ndechekuti kukudzana mumba meende kuchikuru chokwadi especially padzidzise nyaya dzezvitsa idzi. nekutova michato mizhinji makore anawa unoona munhu unogona ngoti nhasi waroora mangwana haachina mukadzi uya kana kuti haachina murume nenyaya yekuti vanhu havachakonzesi michato. Chikonzero chinokonzeresa izvo zvamukomere chekuti munhu unonge wasina mwari. But kana uchitaura mutambo wezvitsa uyu unonzi wakafananidzwa negwai akanga risina kana chipomerwa noreva iyo Jesu Kristu. pamareva asimangwa saka ndoma saka tokutenda nezvitsa inyuyi. aiwa hade mwari atikomborera chidzidzo chakanaka ichi ndozviri kwazvo chogona kutisodedza panashe. ndizvozvo chaizvo. ini nhasi ndine mufaro mukuru nechikamu chino chandatora chekuti ndipinde pasvitsa nemudzimai wangu chinova chinhu chandatowo maitiro andaitawa ndinovakudza zvikuru ndasingatarisiri kuti ndingaunganirwa nevanhu nemisoro yese ichibva matimana ose nyika ichida kuti iwe tinese chikamu chemutambo wangu wokuwana. dei mwari andikomborera pachikamu ichocho ndagara muzvakanaka ingava mhuri togara murunyararo. saka ndinoda kutenda vanhu vese nevabatidzi zvikuru sei kunyanya vari kundisapota nechirongwa ichocho. ndatenda. ini ndoda kutendawo zvangu panyaya yesvitsa yemukomana uyu. chendinoda kunyanya kukurudzira ndechekugara zvakanaka nemudzimai uye kana kurongera zvinhu pamwe chete sevanhu vamwe, nekuti kana muchinge mabatanzwa sezvizvi zvinonzi manyama imwe. saka ndinoda kutenda nemashoko iwawo kuti ngavagare murugare. tatenda. indoitwala kumutamire pichita yake ndafara zvikuru nokuperekedza chipanga Prince Mukombe nesita yakadai ndoti mwari avakomborera. ndinonzi Caleb Mukombe ndafara nezvaita mukoma nekuchata kwavaita nekuchengeta kwavaita pasvitsai ndafara naye. nditokuda kwachirema chingauta ndafarawo nezvaita muzukuru wangu zvokukurudzama neshamwari pamutambo wakaita sounoyu ave nerugare. tatenda. Moses Mukombe ndafara zvikuru chiperekedza muchato wamukoma wangu Princess Chipanga Mukombe ndichiti dai mwari avaitira zvakanaka. ndatenda. asungunuka zvikuru ndinonzi James Makombeza nokuperekedza muchato wasekuru wangu noti mwari ngavakomborere ngave noupenyu usingaperi. ndinoitwa Benjamin Mukombe munun'una wamukoma wangu Chipanga ndafara zvikuru nokubata kwavaita ndinoashuvira rugare muupenyu hwavo. ndinoitwa Kudzanaita Vengana fara nekuperekedza muchato wamukoma wangu ndoshuvira kuti mwari achengete upenyu hwavo zvakanaka. ndinoitwa Mukombe Taurai ndafara nezvaita mukoma uye kuperekedza kwandavaita zvinoitwa naMwari. amen. ndinoitwa Simon Sikawa ndafarawo nekuperekedza muchato wemuzukuru wangu ndoti avape makore ekurarama munyika vantu. ndatenda. ini ndinonzi Mukombe Takudzwa ndafara zvikuru kwazvo nekuperekedza muchato wamukoma wangu uyu ndinovashuvira kuti vave neramangwana akanaka.
Ndinokumbira kuti mwana wangu ugare zvakanaka. Ndinokumbira kuti mwana wangu ugare zvakanaka paunenge wakagara nevamwene vako nevarume vako nehama dzemurume wako uchidzibata-batawo zvakanaka, kwete kuti ava vakazodai vakazodai, kuti upenyu hwako hunake kuremedza vanhu vanogara navo. Dai musha medu muroora, noti Mwari ngakuitire zvakanaka muri pamusha pedu panapo, muzotibikirawo sadza kana tichinge tauya pano tichiona titi venyu. Tatenda nezvawaita shamwari, ndikukunzwa kudada. Takabva kure tese, nhasi ava pano, ndimirewo pano kuperekedza muchato wake. Zvinodadisa. Ndafara chaizvo mwana wangu, ndandisingazvitarisiri but ndafara, ndanzwa mufaro chaizvo nekushata kwawaita. Tokumbira kuti uchigara zvakanaka mumusha mevarume wake, ndomusha mawatopiwa, ndomusha mako. Usafunga kumashure kwawakabva, muno ndomako, ndomanofanira kubatisisa. Tatenda. Indonzi Patience Musikavambi. Ndafara nemwana wangu zvakaita tonzira muroora mumusha. Ndinotenda nezvawaita. Dei wagarawo nemwana wangu zvakanaka. Ndatenda hangu. Indonzi Even nemwari Marambakwana. Ndafara nekuva kwanika muchato wenyu. Ndiri kushuvira kuti Mwari vakuchengetei kusvika maparadzaniswa nerufu. Simuzukuru pamukombi, ndinofara zvikuru nezvawaita ende very happy. Ndafara zvikuru nekuti wauya kuzomutsiridza uchiva iwe muroora mudiki mukati momusha umu. Ndikumbira kuti undibatsirewo mukati momusha umu zvakanaka. Ndatenda. Ndinonzi Ana Madri. Ndafara zvikuru nekuperekedza muchato. Ndakumbira kuti Mwari ave navo. Ndatenda. Indonzi Florence Mandiri. Ndafara nokuperekedza muchato wasisi wangu. Ndambira kuti Mwari ave naye. Indonzi Aleta Risi. Ndafara nokuperekedza muchato wemwana wangu. Ndoti Mwari ndakukomborere chikamera. Ndafara nokuperekedza muchato wasisi wangu. Iwo handotedzana. Ndafara ndoshiva kuti vagare zvakanaka. Unonzani? Chitaura. Nani ndonzi tine vimbo? Good. Ino munonzani ko chefi? Mainini kubva pakwaya nemurume wavo kubva pakutanga kusvika vachati tatingori tese mugwara rimwe chete tichibatsirana pamwe chete. Ndafara zvikuru nemuchato wamainini.
Kele bu smiling kan. Aku mana? Kita madam buriki chai. Aku le magapenga imi. Imeka. Number 1.
Tokupesa ndo uri mudhara. Yesu wekudenga ba. Sina mutenda ibaba. Wakunde yikano mweya. Mwari mweya. Uyo iwo wedenga. Mari baba. Yeah.
tinoita zvinobva pakutenderana. Mwari ndiye wakaona zvakakodzera kuti ape munhu mukadzi wake, amuitire mukadzi, akamuitira mukadzi. Nhasi unoyu takaungana panapa, mvumo inobva kuna baba vaGladys kuti vati mwana uyu ndawirirana nawo kwa Mukombe kuti ave mukadzi wokwawa Mukombe. Saka ndo nyaya yandiri kuda kutanga kutaura nezvayo. 24 verse 51 Genesis. Chaverenga mashoko edu achibva pana Genesis 24 verse 51. Musoro weshoko, Rabheka anotorwa kuva mukadzi waIsaka. Rabheka unotorwa kuva mukadzi waIsaka. Gladys unotorwa kuva mukadzi wachipanga. Ndo zvakaita kuti tiungane nguva iyo inoi. Takaunganira Gladys achitorwa kuti ave mukadzi wachipanga. Mashoko atudi pa 51. Tora Rabheka uende naye kuti ave mukadzi wake, ave mukadzi wake sezvakarehwa naJehovha. Sezvakarehwa naJehovha. 52. Tarira Rabheka wakanga achitaura mashoko aya. Ihazanzi ya Rabheka. Saka ndinokumbirawo nguva ino hazanzi ya Gladys kana kuti baba vaGladys kuti vataure mashoko andiri kutaura nguva ino. Anofanwa kutaurwa na baba vaGladys kuti tarira Gladys uyu uri pamberi pako, mutore ave mukadzi wako, topurira mberi. Kana vasati vatenda tototi ungane yatakaunganira yapera nokuti vanenge vasingabvumi. Saka ndinokumbira baba vaGladys, ndinokumbira baba vaGladys titaurirane navo nenyaya yatiri kutaura nguva ino, tikasire kupfuura tiinde mberi. Takaunganira chitenderano. Jehovha wakaona zvakanaka, zvakakodzera kuti munhu awane mukadzi wake, ave nemubatsiri wakamukwanira. Wakaona zvakakodzera, wamuita, wakamutora akamupa munhu, akaona zvakanaka kuti ndo zvakakodzera. Verengai. Ipapo Labhani naBhetueri vakapindura dzokororai pamatanga pa 51. Isu hatigoni kutaura kwauri zvakaipa kana zvakanaka. Tarira Rabheka uri pamberi pako. Tarira Rabheka ari pamberi pako. Umutore. Uende. Kuti ave mukadzi wake. Sezvakarehwa naJehovha. Jehovha ndiye akanga ataura izvozvo. Ino tinokubvunzai baba, munowirirana here nokuungana kwakaita vanhu kuti Gladys atorwe ave mukadzi wachipanga? Rugare ngarive nesu. Amen. Hongu ini ndinobvuma kuti Gladys ave mukadzi wachipanga. Takatenderana nemhuri yekwa Mukombe saizvozvo. Mazita nguva inoi ndo yatanzwa tasununguka kuti Gladys akatenderwa na baba vake, kana kuti atenderwa na baba vake kuti ave mukadzi wokwa Mukombe kubva nhasi. Ndo zvakaonekwa naJehovha. Verengai. Zvino muranda waAbhurahama wakati, muranda mashoko awa. Muranda waAbhurahama wakati wanzwa mashoko iwawo, akakotamira pasi pamberi paJehovha. Wakakotamira pamberi paJehovha. Pamberi paJehovha. 53. Pa 53. Muranda akabudisa zvishongo zvesilivheri. Muranda wakabudisa zvishongo zvesilivheri nezvendarama nenguvo akazvipa Rabheka, akapawo hanzvadzi yake namai vake nhumbi dzinokosha. Ipfuma yakabviswa nomuranda waAbhurahama ichipuwa Sara, ichipuwa Rabheka. Rabheka apuwa, wakapawo hanzvadzi yake
wakapawo mai vake nhumbi dzinokosha. Saka tanzwa baba vachitaura kuti haiwa takatenda. Saka ndosaka tiri pano nguva ino. Gare kwatere. Nguva ino taitenderwa kuti baba vakaona zvakakodzera kuti Gladys ave mukadzi wokwamukombe. Zvose zvaakabvisa akavapa vakawirirana kusvikira tasvika panguva iyo inoi. Mashoko ati kuti vakarya vakanwa iye navarume vakanga navo vakagarapo usiku hwose vakamuka mangwanani. Iye akati regai ndiende kuna tenzi wangu. Rabheka wakati regai ndiende kuna tenzi wangu. Muti 2:18 Genesis. mashoko edu tichaverengazve tiri pana Genesis 2 vhesi rokwa 18. kusikwa kwavanhu vokutanga nokuiswa kwavo munyika yeedheni, mubindu reedheni. Mashoko oti kuti Jehovha Mwari wakati hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga. Ndichamuitira mubatiri wakamukwanira. Pa 19 verse. Jehovha Mwari wakaumba munhu. Jehovha Mwari wakaumba nevhu. Munhu. Jehovha Mwari wakaumba nevhu. Mhuka dzose dzesango neshiri dzose dzedenga akadziisa kumunhu kuti aone uchadzitumidza mazita api nezvipenyu zvose zvine zvakatumidzwa nomunhu ndiwo akava mazita azvo. Zvipenyu zvose zvakatumidzwa nomunhu ndo akava mazita azvo. Munhu akatumidza zvipfuwo zvose mazita neshiri dzedenga nemhuka dzose dzesango. Asi kwakashayikwa mubatsiri wakakwanira iye munhu. Jehovha wakaona kuti zvose ndaita asi hapashayikwa mubatsiri wakamukwanira. Paifanirwa kuwanikwa mubatsiri wakamukwanira. Ino nguva inoi chipanga wakaona kuti hazvina kukodzera sezvakatsidzwa naMwari kuti agare ari ega, asi kuti awane mubatsiri akamukwanira. Nyangwe Abrahama wakaonawo izvozvo nokuti zvakanga zvatsidzwa naMwari, akandotsvakira mwana wake mukadzi. Vabereki vake vakatenda kuti aiwa inda nomunhu uyu, nokuti vakanga vapuwa zvose zvavakanga vareva. Saka nguva inoi tinotevedzera kana tiri kuzadzisa zvakaitwa naMwari pachake. Mwari wakaona zvakakodzera kuti pave nomubatsiri pamunhu. Mashoko ati kuti ipapo Jehovha Mwari wakavatisa munhu hope huru. Mwari wakavatisa munhu hope huru. Akavata kudaro. Wakatora rumbabvu rwake rumwe akadzivira nyama panzvimbo yarwo. Pa 22 norumbabvu irworwo Jehovha Mwari rwakatora pamunhu wakaita mukadzi narwo akamuisa kumunhu. Pa 23 munhu akati zvino uyu ipfupa ramapfupa angu nenyama yenyama yangu. Uchatumidzwa mukadzi nokuti wakabviswa pamurume. Mashoko oti kuti naizvozvo munhu unofanira kusiya baba vake namai vake. Munhu unofanira kusiya baba vake namai vake wonamatira mukadzi wake vave nyama imwe. 25. Pa 25 vose vari vaviri vakanga vasina kusimira munhu nomukadzi wake asi havana kunyara. Gare kwatere. Ndo masikirwo akaitwa munhu. Mwari wakaona zvakakodzera kuti munhu ave nomubatsiri wakamukwanira. Ino Mwari wavatisa munhu wakabvisa rumbabvu rumwe
ndokubva aruita munhu narwo mukadzi narwo kwakudzivira nyama panzvimbo yakanga yabva rumbabvu kwakumutumidza kuti mukadzi. Havachisiri vaviri asi inyama imwe, ipfupa ramapfupa angu nenyama yenyama yangu. Mashoko aya akanga akutaurwa nomurume. Mashoko ati kuti chapter 3 aidzwa nokusateerera kwavanhu vokutanga. Handidi iyo 126 iyoyo Genesis. Tinawo mashoko edu zvakare pana Genesis chapter 1 verse 26. Kusikwa kwazvose. Kusikwa kwezvese 26 verse 26. Mwari akati ngatiite munhu nomufananidzo wedu akafanana nesu ngave nesimba munhu iyeye pamusoro pehove dzegungwa napamusoro peshiri dzedenga napamusoro pezvipfuwo zvose napamusoro penyika yose napamusoro pezvipenyu zvose nezvinokambaira 27 verse. Mwari akasika munhu nomufananidzo wake akavasika nomufananidzo waMwari akavasika murume nomukadzi. Sorry dzokororo. Mwari wakasika munhu nomufananidzo wake akamusika nomufananidzo wake akavasika murume nomukadzi. 28 verse. Mwari wakavaropafadza. Mwari akati kwavari berekai muwande muzadze nyika mubate ushe pairi muve nesimba pamusoro pehove dzose napamusoro peshiri dzedenga napamusoro pezvipenyu zvose. 29 gare kwatere. Shoko randada kutaura apa nderokuru. Unenge uri munhu mumwe chete, saka kuva munhu mumwe chete vachafa vakadaro. Ino Mwari wakavaropafadza. Muti 19 verse 5 Matiyo. Tinoverenga mashoko edu kuna Matiyo chapter 19 verse 5. Musoro weshoko kurambana kwomukadzi komurume nomukadzi. Kurambana komurume nomukadzi. Mashoko ati kuti pa 5 verse. Akati nokuda kwa izvozvo murume uchasiya baba vake namai vake akanamatira mukadzi wake. Ava vaviri vachava nyama imwe. Nokudaro havasiri vaviri asi nyama imwe. Zvino izvo Mwari zvaakasonganisa. Mwari kana pavanoropafadza Mwari ndiye anosonganisa. Munhu ngaarege kuzviparadzanisa. Pasawana mumwe anoparadzanisa pasonganiswa naMwari. Gare kwatere. Mwari wavaita vari vaviri wakavaropafadza. Mwari ndiye anoropafadza vanhu vanenge vabatana vari vaviri voita munhu mumwe chete. Ine une mhosva munhu anoparadzanisa zvakabatanidzwa naMwari. Saka nguva inei taakuinda pakuropafadza vanava sezvavatenderwa nababa vavo kuti tiri pamwe chete uye tinozviziva. Saka ndaakuda kubvunza murume nguva inoi tisati tavaropafadza kana achizovenga mukadzi wake musangano uno wotopera nokuti hatibatanidzi vanhu zvaitwa naMwari. Mangwana vanhu vorambana. Mukadzi wako uyu ndiri kutaura newe Chipanga. Mukadzi wako uyu mangwana iko zvinezvi maaccident awanda. Unowa achiuya kwauriko nokuti hazvitotenderwi kuti muparadzane manyama imwe chete. Iye wofunga zvokuti aregai ndindoona murume wangu wowa muzhira, ruoko rwobva, ziso robva, gumbo robva. Unoramba uchida mukadzi wako here? Nyatsa kutaura wakasununga mukadzi wako. Mwari pakangoona
Eva apa padhuze wakasununguka. Musaita zokuita sokuti munorwadziwa izvezvizvi dei tichitoona uchitosekerera nokuti Eva wapedo wapo pachine mhuka pasina mufaro, asi Eva wapo. Unodini nomukadzi wako uyu? Ndinomuda. Unonzi namai panapa. Mukadzi wako uyu haazva mabatiro anotiita. Ii mwanangu